Guys, maswera sei. Maswera sei, guys, maswera sei. Ndauya nemuenzi wenyu. Regai timbonzwa. Ndauya nemuenzi wenyu timbonzwa. Yesiwadza zviri sei maita mutenda how are you? Tondera irichi. Zviri sei richi. Yesi mamo Zimbeva zviri sei. Tariro Mugarisi, how are you? Jerita Soko zviri sei. Patience for re, how are you? Menzi wacho ari pikwa singawi. Maswera boy here guys, kuno kutonora. Kuri kutonora. It's cold. Kuri kutonora. Right, men, send a request to one. Hanzi mbofonera ikati the whole 2 minutes. Asikubasa ya fanga rubasa. Ndichazo mfonera pa life yangu. Pepechwa chinyani zviri sei. Neria, how are you? Murai Chitovu zviri sei. Jerita zvakaoma. Hanzi nanzone sinus. Sora kuti mazana ndakazorora, mazana ndakana sinus. Ndakazorora. Hanzi ndapinda muchawa pa lunch break nekubasa nekunzwa ndazwa nechando. Shu hanzi chero kuno kujuli. Chero kuno kuri kunaya. Chero kuno kuri kunaya. Sikanyisiwe zviri sei Samantha rwara shower you. Kuri kunaya guys. Chando kana wedu UK inotonhora asikana. Haiwa kana hai. Hazana mbona zvakadai guys. Nemi munogara sei. Haiwa. Chera zviri sei. Hanzi mune vhudzi. Thank you. Apa ranatombokamwa nakudini nangu ndinangasera kada ndatozoroka manero. Haiwa. Lori zviri sei. Use my allergies please inandibatsira inandina iko zvino aiko ndiri ndakazorora pamasinus apa. Ndombi enhle, how are you love, how are you? Divine Shekina zviri sei. Nice hair Lily, thank you. You color it no and he call it original andisana mbori dye. Ndakatorukwa ndakatorudira mbichana chidundira ndozopesa nasi. Hanzi tozoda kuruka ide wangu ari padhuze watoya uchindiruka zvako. You weekend zvino kwacho kwandiri rakurisa vhudzi racho iri rakakurisa ikona zvokutotamba rakurisa iro rakura zvokutotamba apa inachura ye rakura zvokutoda inachura ye shumbresi zviri sei so far right. Muenzi wacho ngauye kana iwedu we muenzi rudo zviri sei hewo igogo makope muri sei zvenyu Lil anzi also beautiful. Oh thank you mochari bigo ndokunotozoya ijeka live ikaita yangu ka handizivi. I can hijack this live and ndotoita yangu ini. Ai. Soni lengwenya zviri sei how are you? Esikan Philip. Kero Ida. Hanzi tatukwa. Matukwa na nambokutuka iwani. Esikan Magumbo Chitova. Esikugo. Muri sei. Hanzi zvakanakisa. Oh. Ed Johnny. Hi, Masra. Luluja long time naiwe. Urumpenyu. Are you okay? Nai Luluja. Kuti zikudaro. Uri right. Feyo karuti zviri sei. Patience, how are you? Felicitas murukai zviri sei. Kuri sei ku area kwako nasi Feli. Hanji chazunguza ndiani? Wekupi? Chazunguza ndiani? Timzisu chazunguza. Hi my nunudzai na Ailia, how are you? Anzo hair looks healthy, I have good hair too. Oh, thank you Holy Creations. Thank you awarakura nombozama nomboda kuti nombodwa kuda urigera. Ndozombosa. Na video mienzo wacho asingauyi. Emanceta zviri sei. Cynthia Foya, how are you? Guys, masora boy, aiwa kuno kwatonhora video. Aiwa kana vasikana. Aiwa. Hanzi rimwe group riyaka. Oh! Ndashaya kutaura nezve. Alright. Munhu group rakachinjwa kuti machazu kai chinonzi
chazunguza oraiti one of the boys oraiti ayo ndanzwisisa one of the boys riya yes Roshin how are you kuri sekudubai iwe rune weather iripoka uko one of the boys anoshanda navo ndibamnini vaya vari kuita music idesora ndakurara nemameseji simeni page mascreenshot sisi nderimwe page riya nderimwe page saka amnini Tiara Tjend yo long time Tiara how are you Tiara love you so much kuri sei kuAmerica saka bamnini vakakumbira page riya varida kuisa zvemusic yavo vane maalbum anyuwa nemakolab vakatachisa vada kupusha music yavo ikoko saka ndakachishandisa iroro saka vakachinja ndofunga because riri kumonetize saka ndakachitora iroro riri kumonetize irorero muchimuite zvinhu zvenyu muchiwanawo something ikoko saka vakaningirira vakachinja zita I think alright andiri boy inini ndiri boy zvangu ndiri boy Tiara long naye ari heki zvokubvanya pejiri Julie mamano yekwarosa rakamira rine zvidziro zvokuti chero kada kudii kupinda kwacho kunonetsa rakarowa zvidziro zvokuroverwa zvidziro zviya zvokuti haripindi zvokumhanya makadiko mukoma masimba aiwa tiripo iri makadiniwo SIS MELLY aiwa tinotenda isu tinofara zvedu mukoma masimba munofoni yenyu nenoisa handizoti mungarowe pasina noise kuti kudaro iri kuti chiri cheri kutaura chokwadi ndofoni mazuva makavi manje iri kunetsa kamakaisa palaudhe because ine maechoes ndikaita ndichimuta alright kana motaura saka yotanga kuita maechoes alright no problem mukoma masimba mandinetsa anyway imbondipaiwo break mukoma masimba chokwadi chakanaka pamberi paMwari mukoma masimba ndipeiwo break kungoti every minute mamessage every minute to video every minute amuwe kuneta here mukoma masimba hamuneti okay right mukoma masimba vandinetsa every minute to video to message ndananetswa ndiSIS MELLY nani namukoma masimba nei nekuti akavabvisa palive saka mukuona ndiye aita sei adaidza dambudziko paupenyu hwake ada kuzorora akubobvisa ake mukoma masimba palive saka munhu iye angazorora here munhu ire makamutarisao munhu kuti ada kuzorora here kana alambuta sei votamba zvake nana mukoma masimba wacho kuzika mada kuzorora imi ndoda kuzorora ndasiya ari palive ndamupa mutemo wakati ndakuzorora ini ndo munhu adaita sei ala kuzororawo ndowanza yangu alright mukoma masimba ndazvinzwa kasiwo kana ndisinawo kuresponda understand local iphone inonzi mute iphone yenyu understand aiwo kana ndisina kuresponda mukoma masimba mungoramba muchingotumira thank you ne50 stars muchingotumira chivaisiraiwo masters mukoma inde ndichiona kuti mukoma musati mave right plus ndakakuudzai kuseri ndikati munogona kuzotsvedza kutaura mukabatanidzira vamwe vanhu mukatuka kunozonzi matumwa SIS MELLY ndinenge ndichiavoidawo zvinhu zvakadaro not kuti tinokuvengai mukoma masimba vadonha vega ndisini ndavadonhidza vadonha vega shuwa ndazovingwa nevamwe vakadzi madhayaris kwanzi itai navo kana 30 minutes chaiko tiho toda kuti kudini ingoitai navo nokuti vakuenda kumadhayaris ese vachipindura muinbox vachiti kwanzi SIS MELLY vari kandidzinga pagurupu SIS MELLY vari kundirambisa kuita life SIS MELLY vari kudai SIS MELLY vari kudai kusvikira vakadzi vaya vari kune Australia kune America vauya vakati SIS MELLY chipindai navo mungoitawo kana 30 tiho toda kuti kudini ndikati muza vanotsvedza muromo taudzira nyaya dzevanhu handimona kozonzi SIS MELLY vakavatuma vakati vaunza kuti vazotaura munongoziva kuti zita rangu rinongokwana pese pese handimona ndiri content I'm a content mazuva ano saka ndachitira kuavoida izvozvo but regai tivamonite vakangotaura kuti zvina basa munongona ndavadonhedza ndinongovadonhedza ndikaitiwe kuti chii chavari kumbonyanya kushingirira toda kutaura nevanhu kudai ndikaitinzwe ndo vhizita yenyu ndo vhizita yenyu anakuigirai right mukoma masimba tirege kuenda kurebesa tambo imimi zvamamuda kutaura zvamuda kumusira kwachena chitaurai ndakanyarara tinzwe please ndokumbura kuti musabude musaga musarasike handika don't mention people's names itai live yenyu without mentioning people's names then ndakateera ndikaona mapurasika ndokudonhedzai taurai nyaya yenyu tinzwe alright mukoma masimba taurai nyaya yenyu tinzwe asi
andidi kunzwa vanhu, andidi kunzwa chakati. Ndikanzwa izvozvo chete ndokudonhedzai. Chitaurei zvenyu, taurei nyaya yenyu. Inini handichadi kutaura zvakawanda. Ndada kuti hangu inini ndakatarisa ndamudzimu weZimbabwe. Imba yangu inoklinwa every day. Right? Anoyaklina wangu anonzi Fadosa. NdokuSomalia. But achingopedza ndosvika ndosana namuimesa imba yangu ndaisvibisa singaiti. Obva nditi simba brother chii? Ndomuti inini hangu ndobva kuZimbabwe. Ndinonodza mabhosi ako kuti simba ati imba yangu inini Zimbabwe. Stop it, guys. Stop it, Yachanga. Stop it. Activate. Stop it. Thank you, guys. Stop it. And then. Then inini nawo ndakabva kunonyora mudzimu wenyika wadona. Mudzimu wenyika wadona. Thank you, Sisimave. Thank you, my sister. Thank you, Sisimave. Thank you, guys. Stop it, Yachanga. Stop it. Thank you. Wadona zvovoka. At least andisindi kuwadonedza. Cynthia, thank you, see. Andisindi kuwadonedza. Iwo mudzimu wenyika uyu. Izvo zvakaoma. Ina handisi kuzivawo, guys. Inchenoona chokuti handisi kuisisa kubasa kwedu uku ndakamboona umwe ari kuita zvoita mukoma masimba izvi, guys. Room iyoyo inoklina inenge yakachena yakanaka zvisingaiti. After 2 hours anenge anonga zvinhu zvose, even zvemurodhi anononga chikanda imomo kuzara zvokuti unoshuya kuti ndokurwara kwacho. I think vanotorwara mukoma masimba vasati vave well. Is not well. Thank you, guys. Thank you. Yo, zvatosvika ku600 masters. Thank you, guys. Atisagwa ne3 minutes. Mudzimu wenyu uri kudonedzai mukoma masimba. Aiwa, zvinobodaro. Alright. Asi inini pachangu kina anondibvunza saka uri kudei iwewe? Kuti ina pracha nditomboda kana indiri bo asi sha Zimbabwe ndio ndikufungawo zvangu. That's all. Vanondotengerwa hembe every day simeli. Ndinototi no. Chiregetsa shamwari azviite. But ndakangoti Zimbabwe chete anini hangu ndobva kuti anona mumira zvangu zvese nomumira. Saka ndiri mudzimu weZimbabwe. Tombona imba yamukoma simba kahouse tour tiri patiri apa. Timbita house tour imba iyi ndeyangu. Australia government haina imba. Government haigare mumba. Munogara vanhu macitizens yakaita seni. Okay? Tinopiwa hembe every day. Ati imwe dzakangozara izvi. Majump every day. Handichatodi. Imba inotsvairwa every day. Asi inokumushamari. Muno muZimbabwe munomu. Muno muZimbabwe munomu. Handisati mbogara kana pakauchi apa ini. Handisati mbogara kauchi ndichiona TV handisati. But hey. Tiri makangoita. Kugara pakauchi ndichiona TV nemukoma masimba. Handisati ndambopagara kana zvangu. Uyu mufana uyu anongouya achirara panapa. Asi piri panoswera ndega panapa. Ndiyapana kwachirishanyira masikati, mavisitors emasikati chichi. Anyway, ndiri mudzimu weZimbabwe. Mudzimu wenyu wabudira kuAustralia. Ndakauya nemukadzi. Makapa bhata mese apa. Mese madhairisi makabhata muroora bva makogumira ipapo. Hamuna kutambira muroora kupinza muroora mumusha. Akagumira panze, pagedhi, vasangoperera ipapapa. Haana kupinda mumba. Ipapo madhairisi ipapapa ndokubvunzai. Right? Ndakakuudza kuti inini pachapedza bhuku rangu iri, ndiri mukadzi, ndakawana mhandara 35 years old. Again, ndakomborerwa wakadzi wese wandakaroora wese dzanga dziri mhandara. Handinei kuti nhengi haasi urowati, ndikutora nyaya yani yangu inini. Handizvo ndakomborerwa zvakare. Ndapiwa mhandara zvakare 35. Ndokuti apana ndiri mudzimu apana. Moita nharo. Ndichinyararai ndakanyora bhuku rangu. Ndakati bhuku rangu parinopera iri. Mune mapresents enyu mese. Ndakachemera wazukuru wangu. Ndakati especially wazukuru wangu kana. Right? Ndizvo zvandaida ndakazwana. Ndaida mukadzi chete. Ndikamba kehurumende kumbogara hangu chimbotamba hangu imomo. Ndizvo zvandaida chete.
right, ndakati imi muchaita sei kandagara boy ini imi muchagarawo musha. Ndakakutaura izvozvo. Saka bhuku rakapera. Dambudziko nawo bhuku harina kwarinoenda, because book chapter 1 rakanzi Sekuru Banda versus Mukoma Masimba. Saka Sekuru Banda mungadivi mugodi hazviiti, hapana kwatinoenda kuti bhuku ritofamba. Sekuru Banda vafanira kutoya pano undifesa nokuti vakati ivo vakandiroya, ndinoti hakuna zvakadaro. Saka bhuku rambomira, tambomirira ipapapo. Thank you. Saka kana muchiti naye Mukoma Masimba, kana muchiti kwanzi havana kukuroyai shuwa, nezvakaita mumba umu munotsvaigwa everyday, nekuramba muchingodzokera shure kwamunoita, takutobhilivha kuti vabhanda iko zvino pane zvavakaita. Chokwadi hangu honestly ndotobhilivha kuti pane zvavakaita. Makamute phone, makamute phone, makamute phone, makamute phone. Rega vabhanda vauye pano vazvitaurire vega, then wozwa second after that. You must come and speak himself. Saka bhanda ngauye pano, hapana kwatinoenda. Remember bhuku iri rine presence enyu mimi kwete angu nini. Zora mangu hapana kwatinoenda. Kusvika Sekuru Banda vauya pano namadzibaba Masango. You must come here. Mukoma Madzibaba Masango. Ini ndoona sekuti chitonani kuti tironge kuti tigadzire kumukumbira regerero kuna madzibaba Banda. Kuti mukwanise kudi ite munokumbira regerero rwemunhu ari kuramba. Kuenda nokumbira regerero mune matotumwa nemunhu ari kuti ndakatadza ndinokumbira mundibatsirewo. Saka mugoni kuita dare rekunokumbira forgiveness. Ini wacho ndichiti Banda must come here. Saka hamuna any power yekunondimiririra, because handina anything chandaita sei chandakupai. Handinoda chete iye Banda wamati muri kubhilivha wacho, that's good. He must come here. Mukoma Masimba, imimi pachanya musati mave right hanzvadzi yangu. Ndoda kuudza chokwadi tinokudai, but mukukudai hanzvadzi yangu toda if you can't understand that right, then I want you to explain why wadaro. Okay? Thank you very much. Yes. Hamusati mave right Mukoma Masimba nekuti one, even honai pamunogara hamusi kugona kuona kuti tsvina inogona kutokwedzerai urwere. Muripo here? Ndiripo. Hamusi kunyatsa kuona kuti tsvina yamuri kuramba muri kutovhaira netsvina kuti muno musikana anoya achicleana every day and anotocleana zvishuwa, asi ndinongozadza chinda ndozadza. So it's either muri kuzviitsa muri kuita utsinye kana kuti hamutooni zvakaipa and hamutooneri zvakaipira tsvina, kwamuri zviri normal and muri kutouya panapa muchibrega nezvinhu zvakaipa. Kubrega nekuti inini ndine tsvina, ndinotaura kuti ndiri munhu wekuZimbabwe, honai tsvina yangu ishi. That alone Mukoma Masimba, it shows me inini hangu ndakazvimiririra kuti hamusati mave right Mukoma Masimba. The other day makabuda imimi makanditumira pikicha makabata zvinenge majekiseni so zvamunobaya zvazvo kana muchishuta. Handina kufara Mukoma Masimba, ndakatokuudzai ndikati I'm not happy nezvinhu zvamuri kunditumira izvi ende matonitaridza kuti madzokera kuti kumasure. Saka inini ndiri kutaura nemunhu ari right, imi muri kutoziva kuti muri kundijuta because chinoita vanhu vanoshandisa zvinhu zvakasiyana-siyana izvi Mukoma Masimba iko zvino musakangamba kuti ndakushanda navo, saka ndina kunyatsoziva. Handika very very good in manipulating people, very very good in trying to make people believe kuti right pakutaura apa zvokuti unogona kutobhaisa but anenge achirwara. Anomaona anenge achitorwara munhu anenge asiri right. Ndo zvinoita kuti hamusati mave right Mukoma Masimba. Imimi pachezvenyu chako kuti tasaimone body wise yenyu, tsvina iri pamuviri wenyu, musoro chii, hamusati mava right Mukoma Masimba. Hamusati. Mukoma Masimba watoziva isusu anga ari smart rido, munhu aigeza, munhu aigera bvudzi rake, munhu aita sei. Iko zvino mataura mega tinotengerwa hembe mukadzitaridza muri kudzitora modzigumburudza pasi apo patsvina ipapo, zvotodza kuti hamusati mava right Mukoma Masimba. Okay, thank you very much. You've answered with 4 examples to explain why what you are Mukoma Masimba I'm right. Number 1, you mentioned Mukoma Masimba msali mawabo munonditumira majackson. SIS MELLY, stop lying. Andina panaka bokutumira Jackson. I've never used the Jackson. I don't use Jackson. And please, I challenge you, ututumiro vile vinracho. Ipapo manyepa mawedzera. Then you went on to say,
ndakushanda nevanhu vakaita semi, so ndakuziva. Sisi Melly, welcome. Makushanda nevanhu vakaita semi. Here in this industry, tisu tinoziva isusu, okay? So my job is to teach you. Who am I? I'm a very difficult client, okay? Fuck the government and fuck you too. Here I'm your boss. So you must listen to me, okay? Andimona ndavadonedza vatotanga manhingikiri anotiblokesera page. Handimona anotiblokesera page manhingikiri avakutaura handimazviona. So ndatovadonedza. Iyi vakanditumira ichi. Guys, look at what he sent me. Look at what he sent me. Vakati ndinonyepa ka. Look at what he sent me. What is this? Guys, teach. Mukutoti yakatonze mukoma masimba pamusoro apa. Ndiwa. Ndo vakanditumira ichi. Right. Vanditumira ichi vakanditumira ichi. Ichi chacho ndinenge ndakazochitira because chikuramba download. Vachitobaya ichi. Kutora kutochidownloada ichi vachitobaya ichi. Ndiwa. Ndinenge ndakachidzima saka chakuramba download ichi. Hanzi Mama Grace na Mama Grace, yes neni ndinazvo. Wakatumigwa ka Mama Grace. Wakazvitumigwa ka. Saka nachiti stop lying handizivi. Apa vatotanga vatodona mavaona vatorelapsa. Vakutotaura zvemawedhi ari FE wire. Ngoma masimba asati vave right guys. Havasati vave right. Ndatovadonedza. Ndozo tikadite zvokuvafonera vati zvokutaura pafoni. Nokuti handichavakwidzi. Havasi right. Havasati vave right. Hello? Andi munozviona kuti sei ndichikudzana hamusati right. Ndakuudzai muchienda papage kuti don't do anything that is gonna jeopardize me. Makuuya papage makutaura ma-F word. Page iri rinobviswa monetization. Zvinhu zvandakuudzai hamusati right. Sisi Melly, anyway, I'm not going to argue, okay? Thank you very much. And triple WhatsApp call. So let's continue. No, ndataridza vanhu zvamakanditumira. Mirai, ndataridza vanhu zvamakanditumira imimi. Zvamati ndinonyepa. Ndataridza vanhu zvamakanditumira. Ko chiko chamakanditumira? It's an ice pipe. Yekuita sei? Inoita nezvei ice pipe yacho? Inoita nezvei? Chiko chinonzi ice pipe yacho naimko masimba. Chii chinonzi ice pipe? Ice the blood. We're going to stay the rooms ice. Idiragi. Ice the blood. Saka makandisendera muchishuta. Ndakusendera chichena chisisi Melly. Mandidzinga kudhaisi ndadzokera paroti ndadzokera paizi zvakare. Saka hamuna kudzokera here pazvinhu zvinodhaka apa. Saka ndachinyepa papi. Hamuna kudzokera here pazvinhu zvinodhaka. No. That same day anyway, those are not just man handikadi vane mukadzi wangu handimuyasa mukadzi wangu ndakudzokera mumba kwangu makazorega kusuta here because makandisendera imwe pikicha vhidhiyo yechitu muchidoshuta. Musanyepa mukova masimba, musanyepa. Taurai chokwadi. Makanditumira 2 pikicha, makanditumira vhidhiyo yechitu. Vamene zvamaitodhonza zvava zviri muchinhu tichi zvamaidhonza. Makatoshuta imi mauda kuti rova nepsychology. Makatumirwa. Then the context makatumirwa after mandibloka. Hazvina basa kuti mabloka but makadzokera kamuri kuita kazvinhu. Saka makuda kublema inini manje nokushuta zvino zvinodhaka. Kuti nokuti wakandirambidza kuti ndiite live saka ndakadzokera kunoshuta. Makuda kublema inini. Anyway. Ndakangojerereka kaini. Angoda kublema nongoya kwandiri. Angoda kutaura chinhu chakanongoya kuna Melly. Kweni ndakadherereka kaini animozviziva.
That's the guys said. It said. Mukoma Masimba. Mukoma Masimba. Mukoma Masimba. Hello. Saka makuda kublema inini here kusa blame yenyu pandu ndakadzokera kuzvinhu izvi because iwe wakandinyima platform. No, my sister. Not blaming you. But mabva kuti anzi ndakakutaridza kuti nemhaka yei ndadzokera because wakanga waramba kuti ndidzokere patayari ndo zvamabva kutaura. Yes, correct. Saka meaning to say kuti muri kublema inini. No. Meaning to say ndakadzokera step back. Ndakati hanzvadzi pawandidzinga padiaries ndasarwa ndisina pekuenda ndadzokera parodi zvakare. Okay? Padiaries ndo pamaigara here ko Masimba kana kuti munogara kumba kwenyu. I was talking about the story of what happened. So it's a story from Kuba Masimba. You are back on the streets again. What happened? Kuti hanzvadzi yangu vandidzinga padiaries. So I'm back. Havana kunditambira. Takambokudza kuti hakuna nokuda uku. Isu pano parodi tisina nokuda chete. Come back. Then that same day ndakati parodi nangu handichadi. Nimwe wangu usandidi. Uye ndane mukadzi wangu. Ayo ndakuenda mba kwangu. Till I came home. Yeah, handisiye. Ko social worker wenyu aripi? Hello. Social wenyu ari kupi? Social worker wenyu ari kupi? Ndakamufaya ndakasawanisa bhuku nami. Makamufaya. Ndakamufaya. But ivo vachitokubudisai kuchipatara vachiti chindai mukumba vakatora kuti mavafiti kuti muchidzokera kunogara mega mumba zvakadai. Timada kuti bhuku rebenzi rochivhurwa. Muchipatara ndakaenda. Muchipatara ndakabuda. Pajection ndakaiswa. Pajection ndakazibvisa. Pajection ndakazobviswa. Okay? Upanzwisei baba? Aiwa ndikupanzwisisa. Zvese ndakaita. So social worker mudiki pandiri uyu. Ndotsara psychiatrist wacho. Zvikanditi yochenda kwewe. Support coordinator wenyu ari kupi? Ko support coordinator wenyu ari kupi? Support coordinator wangu aripo. Upa namba dzake. Anozani? It's a sister Fadosa. Handisivi. Naye Mukoma Masimba, honesty and straightforward question. Munhu anopiwa social worker, opiwa support coordinator. Andichika opiwa munhu anomuklinira mumba every day. Support worker. Andi ndiyo support worker inenge ichakuzomubatsira basa remumba every day. Anonzi chii? Anenge aita sei kuti apiwe zvinhu izvi? Anenge ari chii? Because hazviitwi gumuna ari homeless kaizvi. Zvinoitigwa toziva vanorwara. Ari chokutanga. Ari padisability here. Ari padisability. Good. What type of disability? What type of disability? Once uri padisability consider chete unonzi uri padisability pension. Wenda wakapenda chigunwe wanonzi uri disability watopinda mudisability pension. So uri mudisability here ndechokutanga. Uri mudisability. Good. Unochikirwa mabox ese. Ko kana une mental health? Disability aniji. Sa imimi makaqualify ni disability ipapa. Aiwa, amuti daida mubvunzo. Makapinda disability ipi yekuti makakuvara gumbo here, makakuvara njere here, makapinda neipapa. Ndakabvaisa kupenda. Hamuna kubhaisa. Chega ndikudze manje hamuna kutobhaisa. Ndo zvamakatopinda nazvo, ndo zvakaonekwa nadokta izvi. Saka you cheat, you are not well.
ndo zvakaonekwa nachiremba kuti muzoapruvhika mapepa aya kunzi ngaachidai munhu noti vanhu vanopiwa zvinhu izvozvo vanhu vanenge vachirwara. Saka musati maaraiti muchiri kurwara muri kumwa here medication yenyu Mukoma Masimba? Remember, you are Melly, right? And I'm Simba. That's okay. Then the Australia going to Australia court. So I'm in court now. The doctor will and look see. Let us stand below. Okay? Give him court in the arena. You can look see. Okay? You can go and coach you. I would you don't see you. Ndiwe ningi wakava ku Africa. After that zikupi ziku Africa. Right? Apeza kudaro uyu akuti iwe muswakati wakati kupita mu hospital muswakati. Okay, akutananza ma notes. Indi kuti andina ma notes newe. Ndikurapa mukota. Andina ma notes newe ni. Iya kuti ndine ma notes akwa up to date. But akutaura story ya admission. Yega tika musiwo. Then apana pachana kataura nothing I said. See, so court now, SIS MELLY. Do the book rebels now. Teach court now, do basarayo SIS MELLY. Panets up. Pembaga chulu whatever. Not a song tanga. And to zero. We are Nina and the moody. Number one. Number two, we are the money kids on. We are a psychiatrist. I got the moody kids. I got the kidnapper. I got the neglector. Right? Because remember, I got this section and the next this section, I got the police. You see, police come to lane. Pick up, but section is any kind. Then there's one next, and you know, let the police now. But the good jumper still, you go to Banya. After all, you food and see fish. Criminal section which is to me. Road. You see, listen, you was dishing out money, passing money on 24th December. You see, then you important to go to honor me comedian. I was doing my charity show. I had $5,000 I was giving back to Australia. I live on it from the streets. I'm giving back. So witness document. Who is more likely to be sectioned? The one asking for money or the one giving money? And why? Thank you very much. The book so anyway, thank you so much. Mukoma Masimba. I see Nini, I still say you are not well, my brother. Send a request to Taita. Number one, shallow. I am very shallow. Because I would any right qualification to say right or right. What you can do is encourage. No, even brother yangu brother yangu saka ndikwanisa kukuta amusi munhu andoshandira okuti andikwanisa kumudza ndinosapota nchidini imimi muri brother yangu ndotokudza ichokwadi imini amusati right kubasa ndokwanisa kwanisa kudza munhu kuti wasati right asi imimi ndotokudza ichokwadi kuti amusati right Mukoma Masimba amusati on family, I understand. I'm talking as a family. Kuti asati right hanzvadzi yangu ndipo kuti basa andikwanisi kutora mashoko iwayo kudza service user kuti hausati right ndinotomusapota kuti no zvari kusapota ndizvo aiwa handizvo handichika ndizvo handiona tichifamba takadaro zvanenge ataura ndoti okay tichienda takadaro but kwamuri handitokwanisi kudaro kunyepera hanzvadzi yangu kokubasa kuzosara nekumba imimi hamusati right you're not well Mukoma Masimba you're not well. Taura ako Taita rigatimbonzwa iwo timbonzwawo kuna Taita anoshanda nevanhu. Then it means iwewe now SIS you're saying me right, you see? Maonero angu sameli ndakazvimiririra. Maonero angu sagogomeli ndakazvimiririra anozvandiri kutaura kuti hamusati right Mukoma Masimba. Hamusati right. Munozvati makaendi chidaro Mukoma Masimba. Kumabasa kwatinotendera kuti tichifamba tichiona ndiri kuona vamwe vanhu exactly you vakaita zvamuri kuita izvi handika vanenge vachitotorawo medication dzavo vachitodini vachitogarawo vachitochengetwawo ndozvandiri kutoona pamuri ipapapa hesi ndiya Taita taura chinzwi okay ndakanzi ndandiri panonzi patreatment order okay ndandakaiswa patreatment order
then akaramba chimwe challenge chete. So palast tribunal yakabva cancelled. So ndakabva ndanza uchata sei anchande pamushonga zveforce zvakwandiri nini kanchida kuenda kunofambira nyaya dzemushonga idzi. Zvagara zvinoitwa ngoma masimba. Zvagara zvinoitwa. Haumanikidzi client kana kati ndasati kuda mushonga ukango mumanikiti mushonga umumanikidzi kana kati ndisikuda hasikuda. Isusu remember kuti basa revanhu ava ndiri kungokuti ichora mushonga kana waramba havakumanikidzi. Muri mapisi which is good. Kuna doctor is coming. I think doctor is coming. And doctor that you are okay. One, I don't know about the voluntary, but no, I mean voluntary patient. So remember, I'm fighting the doctor already. So I'm showing you in the patient, you listen a doctor already. So if I'm just young, you are careful now. You would there's a lot of food we do. Kuna doctor we do it. But uyu akupenza na doctor nemukoti saka iwo unachitanga kuzwa futi now. You see munoziva zvazvinoita mukoma masimba. Do you know what happens? Munoziva zvazvinoita chandakadzidza ora chitega chimbonzwa mumwe ora chimbomirei mukoma masimba timbonzwa mumwe tandiya taurako. Uyu nomutwasanudza ngatongwarira zvake chirega. Thank you very much. Taura zvako dia. Mukoma masimba nzira yavari kuenda it's not good because vari kudropa every source of help that he can get. Zvinoita system yekunoka meno kune koko kuUK neAmerica. Tererai. Akaekta maaktire avari kuita aya vanomusiya akadaro. You understand? Vanokusiya and hazvishamisi if he's gonna end up on the streets as well, because if you don't cooperate with the kind of help that they're offering you, your NDIS will be cancelled because izvozvo zvavari kutoti ndiri right vabva pamushonga. He's firing his support workers and even support coordinators achona anogona kuita give up and move on to other people because support coordinators anenge achitoshanda nevanhu vakawanda akawandira. Support workers vanokwanisa kuti client ndakuidropa. Once system yangu kuti zvoni you are off NDIS yasokuzoiona back isisimele kuiona it's a long process. And imba yavari kubudisa kuti inotsvairwa everyday iyo yekusend kilda is it send kilda haicleanwe everyday and that amount of dirt in that house is not less than 24 hours. Hakuna zvakadaro. You're just put in a home and I remember vakaita mavideo avaichallenge ameno kwavakaenda nasupport worker wavo vakavaperekedza. He was being rude, he was not complying and he was not following instructions. Saka kwavari kuenda uko hazvishamisi kuona futi vamumastreets because once you get your NDIS funding cancelled, that's it. Rent unobhadharirwa nani? You're on your own. Someone akazviitirwa. We are in the process of getting it back, but how? Zvakaoma. The only thing chinechasara ifamily kuti ite step up, and with the way he is right now, he thinks he knows everything. He's in a bad state. And I see avari kutora ika ama1 atimbodi kunyeberana ma1 and nharo dzachona dzakaoma. He has to go and readmit himself kuhospital chaiko wotanga futi treatment. He has to cooperate. Otherwise you go down an endless abyss chaiko. Mukoma masimba, I hope zvanotaura zvinokwanisa kubatsira. Indoziva hangu kuti it doesn't make sense, you know everything, but it breaks my heart. Tese. Ndiani munhu zvokuti ndiani hazvina basa. Ini mupindura ikabuda ngopindura. right. Dokutanga ini ndina support worker 1 anonzi Fadosa for years and years, okay? Saka kuti support kanoramba munhu ozosiya munhu ini wangu handisiye, okay? Number 2 ini handikanzirirwe inonzi NDIS hakuna zvakadaro hazviite, okay? Simba akanzirirwe yake hazviite.
So please, I was telling you wrong with my students. Pandiri, young I can't tell winning. Okay? How delusional Then we here I are. would It's say, very sad. I try every day. Anyway, unorewekiwe sauti fadosa asindibasire every day. Tizotaure. Utara nonsense, okay? Utara nonsense. Number 2, ngwa Australia. What do we do this time, you? You see, what do we do this time? What do we do for phone? Under the first, please come out. Who are you? Melbourne, where are you, Melbourne? Okay? We don't want that to nonsense. Thank you, Smith. Even if we take this time back to Facebook, but we have to come back simple. You look at Facebook. So we have to go Facebook. Diani, double pachina ka tiwandeka. One day. I don't see D. D, wait tambe. Okay? What is the grip up? Take you to go Baba. That's it. What I did. Story yangu yeshamwari yake kakanzelirwa. Inyaya yake yeshamwari yake ya isinya yangu iyi, okay? Konko masimba ndikanzelirwe chunu. Hakuna chakadaro azviite. Ini ndiri pano mudzimu imba ine inonzi mudzimu weZimbabwe. Ndakamuudza fadosa kuti imba ine inonzi Zimbabwe. Itsvina because ndiri kuita stand up kuZimbabwe kune tsvina. Okay? Ndizvo zvinoreva chete. Sis Melly, I'm sorry to say, but ndikuona mukomana adzoka mumastates kana akasaita musoro. Manditi. Totomubatsira sei mukomana? Zvinoda kuti iye acoperate because iye ari kutanidza zvona ari kuzvibvisa pamushonga and they can't force treatment on him unless kana ari munhu aiwe wekuti auraya munhu kana kuti a danger to community and himself, then they will have to treat him under what they call section under best interest kind of thing. But iyoyo haiuye zvekumhanya munhu uyu ka ari kutotaurawo mafacts achizvidefenda. It's a very very complicated road to go nekuti vanofanira kumutreata kana kumutreata as an individual ane marights ake zvekuti akazoda kusuwa kuti makandiforsa treatment the way I am nekuti ndakaramba mushonga mukati chakati inodzokerera kwavari. Saka ndosaka vachizoti okay fine, you're on your own, live your life, live free, nekuti it's not worth trying to fight for someone who is not fighting for themselves. You understand? Vanobuda mari yakawanda ndosaka vachizongoti okay fine. And then once he goes back to the street, it's done. This time is for good. Kana afenyika vakagodzokera mastreet vakagodzokera mastreet neaice maone chaiwo atori maone. Right. Thank you, dear. Thank you very much. Thank you. Mukoma Simba manje tokubatsirai sei hanzvadzi yangu? How can we help you? Right. Ndakundibatsira. Ndikuenda kupa live show, ndikuita kumba live shows, ndikubatsira kwa mukatesa na. Aiwa, kuma zvekuinda da. Tikanga nchigwe page zvedu tisere tablock anazuka. Kana zvekuti ama live tinoita saizvo zvatiri kuita apa. Kana ndiri free muchida kuuya ndokufonerai motaura muri pafoni ini ndiri pa live vanachikuwai. Nokuti ndatokutrayai mazvona hamuna kumbolasta 15 minutes. Ndachida kutrayai 2-3 times ndobva ndazokuti chirega mitemega. Mauya pano mukatira kutaura ma F word. Ndiri mudzimu weZimbabwe ndoida ndokufunga chaizvo. Kana mumba mangu muno hamudzimu weZimbabwe chaizvo. Zimbabwe zvayo. Imba yangu iZimbabwe komana. Imba yangu yakanaka chaizvo. But hey, zviri imba macho imomo. Apa komana inoda kutsvairwa, inoklinwa, but hey, imba yangu iZimbabwe kwete kutsvinya kana kusika kana kuhwanda nechigumi. Asai kutaurawo zviri kuitika. So I'm the spirit of Zimbabwe. Mukoma Masimba mirai mune shamwari yenyu Sabina Maikunda vakanga vambokupai platform kuti muite zvinhu zvenyu zvokuita malive ikoko, but ukazoona munhu akaita saSabina kusvika pakuti no ndo yanga iri best friend yenyu kureva kuti matadza kushanda nayo zveshuwa. Sabina kune mutemo 1 ndokuti pasi naSIS MELLY. Saka ini ndosvika chiti pamberi nemadhaiwa. Mukoma Masimba zvinani kwaiko zvino muinde komunosvika tione mipasi
indai munojoina muti pasina sisimeli koko indai, as long as imimi you know where your heart is. Aiwa isusu ona imwe masimba ona isusu tiri kuda kuti imimi murambe muchita malife enyu muri kwasi kwabhururu wenyu handiti kwasabhina uko handika saka kana kuine mutemo uriko kasvika pamba pevanhu pane mitemo iripo mutemo ikati panapa panonzi pasina sisimeli imimi muchiziva henyu kuti ndiri kuda hangu kuita malife mosvikawo moti pasi pasina sisimeli pakadzika padeepest end nasisimeli kuti muite malife nokuti pano tiri kutika malife hamusati maraita hamungaiti malife saka kuti muite malife chindai komunosvika kuti joina imi hapana nombokuita no one is going to hold any grudge against you kana any sin against you indai munosvika kuti pasina sisimeli muri ikoko unoti masimba bvuma zvawasingabhilivhe iwewe. Yes, bvuma kupusa bvumai kupusa bvumai kupusa bvumai kupusa saka bvuma kupusa bvuma kunonanzva yes nanzvai bhuti dzodzo nanzvai tsoka dzacho dzomuite life koko mandikumbira kuti mandikumbira saka zvakundeni ini handigoni kuita zvandisingagoni. I'm a principled man nemaprinciples angu handigoni kunyepa pane munhu handiri kudaro handigoni kudaro. mukoma masima ina ndichazindobatsirai sei nokuti tachitoti tichitoita zvinhu zvakanaka tisvikonotaura kuti pasi kuti zviite muchita zvemalife enyu mukataura nemuromo asi mwoyo wenyu usingarevesi hatina basa izvo. Okay, bhuku rangu ndoerenge bhuku rangu is about 30 minutes. Bhuku rangu is a digital book, harisi novel. Alright, ngatitei new deal. Alright, let's have a new deal. Let's have a new deal. Mukoma masimba antika imimi chindai munoshowa kuti you are cooperating with the doctor. Once you show us kuti you are cooperating with the doctor, aiwa my life tokudirirai pano munoita sekumasati madhiri. Doctor andina any agreement naye or any appointment naye. Remember akanditi you are now free. So what do you say, manja? What do you want me to do? All right. Imimi chita iso. Tuona timboona wiki rose kutanga nasi chinganiko. Nasi Wednesday. Kushikira next week ne Tuesday. Tuda kuona mba maka clean wa maka chena. Then chita video call in. Ndiona mba maka clean wa maka chena. Kutuone kauti machinji. Chibatsirani. Aiwa. Yes, we will wait. Kuti kati my life kuti yese kuona kuti you are capable of doing my life achona mega pano. Saka ndoita 1 week yekumira takabata ndine ma presence yenyu kanyita. Aiwa zvima presence ati muchazotipa yenyu pama. Muchazotipa present nguva kana yakwana. Kwaiko zvino ngatimboita izvozvo. Timboona kuti mwani mumbonogera musoro uyu. Toda kuona muri smart musoro. Mocheva ndebvu dzenyu zvakanaka izvo. Mo clean mumba every day ndichita video konto namba makachena totangira ipapo. From tomorrow, SIS MELLY. Starting from tomorrow. Okay, that's fine. Ini next video call. Later video call. Doctor ma screenshot. Doctor video call. Tozotaura next week ne Tuesday kuti mapasa test ere. Mukangomisa one day we are back to square one. Sanchidaro ndose kurubanda ka please ndapota hangu. Ini zvase kurubanda handingazivi kuti ndinotsvaka kupi ndovadi handingazivi kuti ndivanowanikwa kwepi. Ende chekutanga ndati mugere musoro. Mutsime ndebvu. Madhairi zoye. Tichadose kurubanda munokubvunza wamwewo. Handichabvunza. Saka mazino makaisepi mukoma masimba mamwe mazino enyopfeka aya. Unoteka zviri fair. Anga akatengwa nani naJane. Pandakabuda paJane ndakasiya mazino emuridzi. Machiya mazino kuti Jane anoteka mazino. Noti mazino ini pachako asina masa nawe. Ndakamuti wakasimira 6,000 yako shamari haiwa apa ndobhokusiro nhaka yangu akatoseka zako tinopengere. Zvakaoma. Handizivi. Handichazivi guys. Saka mazino akasara naJane. Then mazino akanzi ese ala kubviswa. Ndopiwa nodzi full danger. Saka angoti aiwa ndichazodzoka. Kwamuna kudzokera? Ndakadzokera zvangu. Ndakauchazodzoka zvangu. Rini? Padhuze nepapa pangu. Saka muri kutsenga nei? Muri kutsenga nei? Handina problem. Ndotsenga nemazino ekumatadza. Handina problem kana. Oh. Ndoada kubviswa iwayo futi. Aiwa. Mazino ese. Hai, Jane wakasigwa ke mazino ake nhaka yake yamazino vedu we.
rejei ka mwara kuitira zvakanaka Jane kusigwa ko nhaka yako yeminu zvakaoma zvakaoma saka kugeza muri magumageza rini ko Masimba iyo iri kukoti nyaya yacho kugeza takamirira koti ipedze nyaya yacho tozogeza koti yapedza nyaya saka mane mazuva manganisati mageza tichimirira koti yacho koti kuti from December 2021 hamusati mageza handina kudaro inini zviri pai zviri mukoti saka ini makamiri Masimba saka makamirira kugeza rini ko Masimba hatochirwawo nekoti madhivorce dzanetsa nyaya dzanetsa makaguma rini according court papers December 2021 ko according to you makaguma rini kugeza ipapo remember ndopanaka hijackwa nanesi achiti nini panakwenda kumental hospital inonzi kusection waka ndopanaka section wa saka maveko hamunozomvera makanogeza ndiriko ndakanokumbira kubatsirwa nebathing zvakanzi go to your room and open the shower manesi akaramba kundibatsira saka nyaya chiri kukoti vakaramba kundigezesa saka izvozvi kumba kumuda kugezeswa nani kumba ndogezeswa nemukadzi wangu mukadzi asati auya zvemukoma Masimba anondifonera everyday pawhatsapp makisira achinimusa ndanditogeza saka matogeza so nhasi every day bless you talent ko iye ari kuya rini kodai tike zvari chape expire visa munhu asati auya ndati zvandakaine mukadzi makamutambira madiaries akapinda mumba here takamirira kana akwira ndege tozonyatsomuitira chiroora muona andikuti mukufunga imba yangu inini akapinda mumba here kuti ane muroora wedu aiwa takamugamuchira isu muroora remember pane bhukuerengwa bhuku apa bhuku raverengwa mukazoita sei tochienda next step yemukadzi toita sei saka bhuku ndoramisa zvese takamugamuchira wani muroora wedu makagamuchira makapurudza zvepanhu makapinda mumba here takatavi kupinda Masimba kumba kupi naimukoma Masimba kwatinokotaifa kupinda pamwe tiri kurasika kumba kupi takamugamuchira wani pano mukadzi wenyu hasi munhu wesocial media mukoma Masimba ndimunozviziva hasi munhu wesocial media anosvira kusanini kwake saka maida kuti timudii ndakaona pachitukwa pachidzi iwe simba murume wadhorini simba akatukirwei kunzi murume wadhorini moti mukadzi wangu hasi asocial media mukadzi wani wanguma Masimba musanyepa mukadzi wani saka ndiwe social media kuna zvakadaro kusaka padhori rari kupinda papi apa aripinda pakuti dhorini aa achitukwa kunzi simba roti murume wacho aiwa amusimi Simba wega munyika kamukoma Masimba makawanda munyika umu takawanda pandipointi ndeyekuti kana muchiti mukadzi wangu haasi social media muri kunyepa hazviite hakuna zvakadaro ari associated through husband amen handichasiviwo amen guys amen let me go with you ava vezimbabwe avo ndakatovapinza makoti case kuti vangoita vachiremerera sezimbabwe nyika pabuda hapana chiremerera pamukoma mutotishoresa senyika zvamuri kuita izvozvo mukoma Masimba koti case kana wani here simeli yavamboverengawo zvako iwewe pane here mudhari dzakagoverenga wani koti case tichiverenga zvokuti munoda koti kuti munoda kuti hamudi kugeza here mukoma Masimba kuti muri kusungisa dhota kuti hamudi kugeza zvambuda tiverenge sisimeli remember hakuna chinyonza chidiki mukoti kana nyaya iri koti that's it okay please learn to pay attention to detail
Alright, Nkoma Masimba. Alright, saka maita yenyu Nkoma Masimba ndofunga ndakupa ingo yenyu yakwana nditika matamba nevamwe nasanti ndizvo matamba one madiarist. I'm saying this. Okay? Mule Zimbabwe. Please don't waste time, okay? Ini ndandikuda sekuru banda as soon as possible. Imimi ndakagadzira mapresident yenyu bhuku rebenza akawanda. So sekuru banda ndo wamisa zvese. Let's not waste time. Thank you. Then Mama Bishop ndakuona Bishop Tutsi. Our smell Zvitaugwa masita avanhu takata zvitaugwa masita avanhu. Hai zvakaoma. Handiziviwo guys. Ndo muenzi wedu watati naye ushu, muenzi ushu. Handiziviwo kuti achakamira sei muenzi mamuonawo nyaya yemuenzi wedu. Hapana kumira mushe pamuenzi wedu apa. Hapana kumira mushe, right? Saka ndikuda kuti ndiite live yangu ndipedza pedza. Mangwana kubasa. Full time. Right, ndine live yangu anoda kuita. Musaenda, regai ningokata ndobva ndadzoka. Tiite live iyi. Tapedza kuita live iyi, then moinda ini kutsvaga chinhu ndikiri. Then mubva madi mainda henyu anditika ehe. Saka don't go, ndikudzoka